Welshman Ncube osekewa zvisingamboiti. Tisangoziva Welshman Ncube ndiye mukomana wefunction aiwa yeCitizen Coalition for Change inana Sengezo Tshabangu. Osekewa nokuda kwekuti aiwa angonzi angooperator bhazi risina engine, nokuda kwekuti mukomana Nelson Chamisa aiwa anodiwa nevanhu vese munyika yeZimbabwe seopposition president aiwa vakamudhamba vanobva vamusiya. Sapinda mashoko tiona Welshman Ncube aiwa achiseka usingamboiti kuti bosubscribe or like or turn on the bell icon. Ndotoona kuti pane anouya pahindo pake onyora achiti, "Nhai Professor Welshman Ncube, saka kumasero uko munonoudza vanhu kuti their favorite mutungamiri, your young brother, makaise kupi?" Vari kureva Nelson Chamisa. Vanoendera mberi vachiti, "Muchati akadyiwa nemapere here? What will you tell the people to convince them to vote for you? Nekuti young brother kupovho akachibata kuti dzvi, kuti dzvi chaiko." Ndo mashoko anoyatoka panapa zvinzi aiwa Nelson Chamisa kupovho akabata, hakuna kana munhu anotomubvunza achiti, "Saka muchakubvinza vanhu kuti vakuvhoterei sei?" Vanhu vanouya achipindura vachiti, "Ukaona ZANU PF ichikupembedza, ziva kuti wanyura." Mumwe anouya achitaura achiseka achiti, "Ipapo ipapo, kana uri opposition yakangwara, ibva wasiya zvauri kuita udzoke kuvanhu, but they never learn." Mumwe anotaura mashoko ekuti zvine mari mukati izvi. Saka ndo mashoko atikuona kuti aiwa Welshman Ncube ari kuyambirwa nevanhu. Zvinzi aiwa uri kungofara zvako aiwa nekungofoma afaction, but hauna kana munhu anombokutevera, uchangonyura zvinhu zvazvo, matables achangoturn down kwauri. Tinotidze mafungiro enyu, mati kudii pamusoro pemashoko evanhu? Apinda comment section medu, ava musangano, subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.